timu tongai nyaya iyi mundigadzirisewo. Pabasa pandinoshanda inini, ndinoshanda stay in. Nyaya yakatangira pamadam boss. Madam boss wangu inini vanoita basa rekuti murume wavo akaenda outing nebasa, vanosara vachipinza chikomba chavo mumba. Why ndati chikomba? Chikomba chinhu chekuti vanonogeza vese, vanorara pasame bed wese 2 to 3 days ozoenda hake. Ndo pakatangira Nyaya. Muri kundinzwisisa? Zvadaro ndakazorealiza kuti no man, vana vandofanira kuvatora mavideos vachiita zvese zvavanenge vachiita. One day ndakazovasetera foni yangu vachigeza, ndokutora mavideos ndokumachengeta mufoni mangu. Ndobva ndavasetera futi rimwe vhidhiyo vari mubedroom mavo vachiita zvavaiita vese, ndobva ndasiya zvakadero. Problem yakazouya pakuti ndati shande ndakazorwadziwa nababa kuti baba washo vanoshanda but mukadzi wavo haana mwoyo. Ini ndo pandakazochitangawo kuitawo masaramusi angu ndokutanga kuektera babava. Ndaektera babava, takazosvika pakudanana ini nababava, zvikutodanana zvekutodaro. Babava vanotouyawo murumu mangu vachitorarawo neni, tichitoita yatinotoita kuti tichitosiyawo zvakadaro. Vanotondichengeta, vanondiitira everything. Hapana chandinoshaya, totoendawo kuma-outing, totoendawo kuma-lodges, totoitawo zvese zvatinenge tada kuita tinotoita. Problem iripo ndeyekuti murume uyu akazobatirwa meseji nemurume wake achitextera inini achindiudza kuti abhebhi paipai unondibata zvakanaka and stuff, mukadzi wangu nowadays haasisina kadhati, haachandide, rudo rwaaindipa kudhara nezvaari kundiitira hazvichaite, ndongokutenda nerudo rwauri kundipa. Simba wakaita sei? Simba wakadaro, usazondichinjirewo, ona situation yangu iri pamba panapa, handi muri kuona. Ndobva wabatirwa that message iyoyo neyandakavareplya inini ndichiti no, dai Mwari atitiro zvakanaka utaitawo life yeduwo and stuffwo, tisazohuriranewo mangwana. Handiti muri kunzwa? Madam boss wakawana message yemurume wavo, ndobva watanga kunetsana nemurume wavo about me kuti he iwe uri kudana nemusikana webasa he and stuff, ye musikana iye handichada kumuona pano, this and that. So ini zvawakapindurana nemurume wavo ndezvekuti inini iwewe kana wakuda kudzinga musikana webasa, inini musikana webasa ndiri kwaari kuenda, inini ndo kwandiri kuenda. Inini nezvako I'm sick and tired. Rudo rwawaindipa pekutanga harusiriwo rudo rwausiri kundipa nanhasi. Watochinja ende une kaharassment kaunondipa and stuff, handichanzwisise kuti uri kubva kupi uchienda kupi, uri mukadzi wangu wandakaroora here kana kuti. So nyaya iripo guys ndeyekuti inini madam boss wangu inini azosvika pakuuya kwandiri achindifurufusha achinditi ya idiot, unopenga, waudana nemurume wangu, munhu andiri kuchengeta, une chii? Ndikavaudza kuti madam, do you know kuti zvamunazvo, yes mune mari, asiwo ini zvamuri kundiudza kuti une chii? Ndazovapindurawo kuti inini ndine zvinhu zviri kudiwawo nemurume wenyu zvisiriwo pamuri, ndo zvaari kuda. So nyaya iripo guys ndeyekudai so. Handisati ndaburisa mav11 kuna madam boss. Madam boss wakatsamwa, vakanditsamwira zvisingaite zvekuti izvezvi nditori enemy yavo mumba, tikungobhidhairirana. Ivo ndo vakatanga. Of which ndine mav11, handisina kutombobvira ndaudzawo murume wavo kuti pandakazokuekterai paya ndanga ndaona kuti mungatosiyiwawo panzara. Ndosaka ndakazokuekteraiwo, ndine mav11 akati andinawo munomu. So guys, ndoburitsira here mav11 kuna madam boss, kana kuti ndoburitsira murume mav11 aya, ndoitawo sei? Kozi ininiwo nditoriwo pamahwani. Vari kufungidza kuti ini ndinoda kubreaka relationship yavo. Inini ininiwo ndakatoonawo zvikukutu zvandakatoonawo, zvandakatochengetawo zvitori mumafiles mangu. Saka chikumbiro chandiri kuita kwamuri ndechekuti ndobuditsa here mav11 vese varipo, kana kuti ndongova masenda kumafoni avo wozvionera. Ndodii hama wendibatsirei? Inini bosi wangu ndiri kutovada zvekutodaro. I'm willing kutogara nawo, kutochengetana nawo, kozi handinawo murume, ndatoonawo murume pamwe ndiMwari atondipawo murume. Handiziye vanotuka-tukai, asi ndiongororewo nyaya iyi kuti inoita here kuti ndiiburitse mav11.
ndoitawo sei panyaya yakadai so o?